for tuning into ZHOMBE TV with Robert Fumani.
mauya tateguru aiwa mauya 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 muri yoza yakamirira imimi aiwa mauya tateguru wesela yakamirira imimi tateguru aiwa mauya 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 wajira mauya wajira mauya wa mauya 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 mashombe mauya nyamazisha MuZhombe aiwa mauya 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 nyamazisha mauya kuZhombe tateguru mauya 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 aiwa tinotenda changamire Pamsoroi ndaile ukasanyana munodavira pamusoro wazukuru munodavirawo zvine mutsindo kana tateguru vachitaura nemi vafambira imi vavinga imi kuno kudavira kwenyu kana kukurukudzana kwenyu kwamunoita navo kunovapawo nyawi rekuti vakwanise kuendera mberi kutaura nemi vachikubatsirai kuti vakugadzirei sununguro nekusunungurai munhamo nematambudziko enyu kwete kutategura kuti kazuva izhombe mungoti nayo vakomana ndo zhombe yacho chikwaziswai natateguru mutaura navo zvichemo zvenyu kwaziwai zukuru ariseiko nai pamba pano nani ndatarisana ndogona kuona vanhu vakawandisa saka munopera nhasi Nashiga. Kana nashiga hazvina kuipa. Takatosvika toripo handidika. Uruma chembere. Chandinotanga kukwazisai kuti vagari vemuno makadiko nawo mutonhoro nai. Ndokukwazisai mambo gwasera kuti makadii nadzo pweredzi. Rangu zita rimwe ndonzi Potiphar isunda marasa neshure. Panonzi pakaipa papo ndo panenge ndiri. Panonda ndisike ndo patona sei. Ndo patinenge tiripo ndizvo rai. Inyaya yekuti munoona mambo anokuunganidzira zvedu kunyorei kati kutongei. Anenge achikutoka pari paropera anika. Isu mata patazoti aiwa Sekuru mari yedu kubate musare nemusezva makabata ndizvo. Ndonyaya tainga muno MuZhombe muno MuZhombe atina kuinga zvidadambe. Kunyanga munga 2-3 but pa 2-3 baba teta totana zvikwekwa ndizvo. Vanguso moyo kutodokera kuti ndatanga wandi. Ndana nachifuka makuseri kuka muna madokoti bese kuvatanga inini katipore. Andizvo. So ndafara kukumhoresai. Dzimweni nguva munongosvika muchivangu achiona pana Sekuru. Ino umwe chacha ndotomboone shungo mbono usiwe ise zvandokuita. Chikumhoresai tichiona kuti aiwa kusimba kawo. Andizvo. Asi mazviona manje. Ko Sekuru hazokwanisa kuongorora kuti manda sei bhozi indeda kutombokuona kuti saiti ndabva munzvimbo yeZhombe. Ndaona muna vanhu vakadai.
vamwe vanonyepa nemunzvimbo yezhombe kuno vane nzeve imwe chete zvinoona munadzo nzeve dzakakwana munhu aida unyepa andaiwa kuno vanhu vanogumwe 16 vanokwana zvepo 5 andizvo saka ndatofarawo ndatosununguka wandizvo zvandafara rimwe nguva mwedzi uno ndova utakupinda mwedzi wambudzi handidika saka kunoku ndongo andichaita makwiringwindo angu andicharova ndichinodzokera kwaharani ndinopeta machira handizvo aidha kana ndakaita 2-3 days ndiri kunoku pandinopedzesera chazvifukudza tsoka takanonanga kwaharati pa7 Anderson ndosaka maona pano vakomana vamwe vakabva kuMozambique vengoma dzepatsigare dzangu dzandotamba ine kuMozambique sumuka tono kuMozambique mugiraundi muoneke munooneka international gadzira mabhurugwa haisi kuperera pana pakazvi brand ramapinda tatasvo rakaoma mutoonwa nenyika yese saka mukaona makapfeka perengende muzani muchaona perengende ndokutora vemire mukada line up vamwe varume murandadzana mastai Burendo yakanapa kuche. Right vamuri kuona ka. Vane ngoma dzanoro vakamona timwe ngoma tufufupi toti. Tinosenya wapapi? Papa ndo patinorowa papa. Anika. Takatokwana chikwate papa muguru pane mwana wasipa paru. Vakuvya mbuzi. Vasara. Vakuvya mbuzi. Baba kwanza mimi uzovya mbuzi kuno kuZhombe. Robert. Wana wana domba wano wakisa kubaya. Sasa kuna akurela kumana vya mbuzi. Ubona pakana vya mbuzi. Alishi. Wacha kubate yo. Ayo kandi kubate yo. Ndokubata ipano kwete kumbuzi. Ede bana basanda kutobata. Ndikutara nemi mwana kutenga kutiza wana mujigara pasi zvomotikari. Right, iti Mozambique. Right, isaya maoko kwaZewa Sekuru wangu. Ni machembere mururu hapo. Anendika. Idare nukudza sunuka Sekuru wangu. Matendwa machembere matendwa ndanzwa zvanza wazouya aiwa ndizo dzadato ichitochisa mwana pane tu anga asvika pindai ndo anga ari kumbudza vanofarira zvepasi pechi emhino kwaZewa Sekuru wangu aiwa ndofara wapwere wangu kwadi kuMozambique border kuri nani sure adidika aiwa tati muono nyika nzvimbo yamuri inonzi ZHOMBE inonzi ZHOMBE mugari nechiko apa takabhota agana nechi negokwe tatopinda muna goko nembudzi yavo inokoko andongonzwa mazita acho ndakangodarika nevanika sinukaenda kune vangu ndechimwe chikwata chembira futi zvakare ngoma yagorokero yatoni parai sode machino chana oyo ngoma ndimukande gorokero akomana vanotamba nekuimba nembira dzavo pamwe munogona makamboona kana maichipo kana muchii hakusuti matanga kuona pano nhasi asi brand ravazopinda ratasvika vachaonewane worldwide pasi rese nekakadai kana rinatama ndakaronetsa kufona nomunhu angari kuuk apana nagonyembera zvimarasa here mutodo mbodzi ichazoti akasarudzwa ndoupa kwaZewa Sekuru kunofara here vadiki upenyu andidika nzvimbo mapinda inonzi ZHOMBE vachakuziva nekukuonai havafanira kukuziva nekukuonai hembe andidika vafanira kuona zvito nhau nemabasa vanosara vachiudzana vachapasana hwenyu andidika sunungukai tina amwe agonyambira ekumabvuku ipapo dati mubabatise mabhachura kana panenge watosarudzwa toti apa ndapata mukunzwa uyai mabvuku mabvuku mabhachura pane madota mukuda mutozane madota se atanga masimuka hichi vakuone
Mokona magentlemen kai. Mabayanza zvazukuru chichi zvakakobatana asi mabhachura. Handika vakutsvaga. Amusutsvaga here. Asi mazvinzarore. Kunyangwa muri kunga Canada, Australia kumbika. Mafesi machinda. Mira magentlemen mafana kuona. What's mira kana sho bato. Konkare mara ndinga. Handika. Nyato mira kastani yo dayo. What's the buta ruda face the second third. Kutasa mnabe yako. Butenda. Mkomao. Saka weza mwana barakutsvaga handika. Saka kwa muri kokoko vazukuru vangu ndana kunyambira. Handika. Vane chipo vazukuru ava. Saka vakauya kwasa kuti asitopota chimbokuridzira iwo handika. Chikato chenyechi. Dengendera repasi. Mukunzwa sei? Manzwa gore apane dengendera. Dingindira repasi. Chigare pasi ore sati. Baza apere vangu. Zvanda ndinozinzwa. Aiwa ndichakanaka iyi. Ndakumbona nakunze kohembe kana moyo wangu ndo zvakaita. Machena acho andika. Andina kodo ne mandizwa. Ndatenda. Ndainogara pasi. Leo mwamkwere wangu uya. Sanda kwa komana wangu. Uyu wanombona wangu wanomuziva. Aiwa isa chironda ichi. Unogona kuzvitaurira. Unonzani? Uyo ndadezve. Handizvo. Musandone kunonoka ndanga nchiuya. Yaralai. Makadiko mabiri. Ini ndo dzisegono. Komrade mjamba jecha chipoko chine morali. Munhu wana akatina zoni changu. Kana ndasvika pana sekundonzwa moyo wangu uchitsundenja moyo usitowa do. Ndabvudzi zito kunyanda uko. Isama wako kwere. Changamire. Andinoanzwa ini. Aiwa tinotenda nhari. Biri nakanyire. Mazungu edu ndivakaruwa mvura pana Zambezi. Handika. Ndachikora uko. Ndatenda mkwere wangu. Sununguka. Aiwa uyo akaroora. Ndanangoma kumedzera mati. Akaroora. Ndatakada sei? Tine chikwata changu. Tonzi gogombira crew. Handika. Ngachiuya apa to. Mwafamba makapeyama soka. Muda kuda ku America makapeyama. Azverere panoka. Pangomboke zvakanje. Mwakwana here. Takatokwanisa siko. Aiwa panokona siko. Mwana wangu ariko. Rasa ari pano. Rasa ariko kwesera atadakaina kuya pa. Zvokunyangara. Azikufuna mbuzi. Pasi pemvuno wewe. Vamwe ari kwano. Nadhaki. Aiwa kuna zvipo. Mwana mwari pake anamba yake. Mukaona kutangira kunoku. Uyu ndianonzi Simba. Kana mamona Simba yarwara zvisingaita buda mai chubva chigwesha panganga nepanganga pambovira achirwana zvinhu ndiyeyu. Mamona here? Unogona makana makalaka mai chubva Simba ndiyeyu. Wokubocha kuchi? Bocha kwamarangi. Bocha kwamarangi. Apa sandi kuda wakati zvakari kuita ndakatotadza kumurapa. Ndakatadza kumurapa munhu. Dai ndisina kamuregera akadaro zvaibuda. Zvinapa sandi kuda ikoko. Ndakasunungura mabhaudhi ese. Mukadzi anga asingade. Ndiyeyu. Achigweshanga nyoka. Aizomuona semukadzi. Apa totora ajaya gore ndangari kujima. Ndagwena ndafiti kule. Wafiti? Ndapo. Ndochekwari chendotangotara. Ari kundoona kuti asinondiziva nevasingandizive. Ari dambudziko rangu rakapera kuna Sekuru Tasvu. Ini ndinozvitenda. Andaisambofunga kuti ndaiwe pano zuva ranhasi. Ndingadai ndakaparara. Bari zvakapera kuna Sekuru. Vanhu vakafamba mativi mana enyika ichitsvaga kuti ndikwanise kubatsirwa bari zvakaperera pana Sekuru. Unotenda robha ndakanayo kwandiri. Nasi ndakakudaidzai. Uba nani? Andisandasvika. Wakatanya kubika konyakuja. Ndokutendai mose Sekuru namukoma Robert. Ndinokutendai zvikuru. Mwari ngaakomborera kuwedzere mazuva mazhinji ekurarama panyika. Tara kwaita ndatesura futi 40 kumberi. Ndinotenda Sekuru Tasvu. Ndakangotakura shoko chete nekuenda naro kuna Sekuru. Sekuru kune muzukuru wenyu arwara kubocha uko. Sekuru vakati ngavauye pachena mahara. Haabatirika nemahara. Saka ndangoti ndo Sekuru. Aiwa makagamuchira Simba makamuporesa. Nhasi unoti naye chatochikwegu uchida kudzokere. Mai.
zvinoita alright aipa parekani pasina wapaziva wapaziva right saka ichi ndochikwata chinoridzira tateguru ichi ichinzi gonyambira gogo Tasvu crew ndiyo iyi vanoridzira tateguru Tasvu anotika achiridwana gogo Tasvu amunoona vari pokutanga gogo Tasvu amusingaziva ndaona wangu mitomedzera mari kuti kafisi kakutaurisaka kakabuda takaona kunzwa munopuriwa inonzi chihera bachihera ana mofu pana natezvara kwazi anatezvara mazvona manje mazvona ndo madzimai ehumwe yatateguru Tasvu ndivanobikira tateguru Tasvu andizvo zvamunoona ndimire so muchiyemura ndiva vanoninaisa kutaiwa sekuru jeje vangu hafana kupfeka perengende hafanoita zvakati ana Robert vanobva vachinji vanzi hakuna tateguru atakona kupfeka swaga bati munoona zvazvinoitaka zvinonzi hakuna nga inochena munhu afana kubatsirwa pachinhuwa kuti dai tsananguro dzangopera ndiende ofana kuwana mukana wakubvunza bosi mune mune fresh andizvo andizvo zvinoda kupinda mabasa kuunza mune kadembo zvobuda ngatimurisana zvikura ngatimurisana aiwa ndichakanaka izvi makafamba zvakanaka ere muruto serendende dzakanotevera aiwa zvanga zvakatonaka sekuru aririka aiwa munotenda zvikura musunungazi right kuno uyu munomuziva ka ese simkwere zvitaurire izvi chironda ichi zvitaurire kuti unonzani kwaziva vazukuru vasekuru Tasvu kwakadii kuZhombe naika ini zita rangu ndinoitwa Boskeda kana kuti Dedicator ndichinzi Patrick Manjalima ndichishanda newamunoti Fred Manjalima tikati GWS toti malapa anditi zvapa tichati GWS takuti Tasvu wani ndo zvatakuita atichati GWS malapa naika tinotende vazukuru iyo nozvitaurire haya ini ndinonzi Robert Tafumani mutambo wenhau unofamba natateguru Tasvu nekuti vamwe vanoti n'anga dzinonyebera vanhu handiti saka ndakati sekuru kuti vanhu vaone kuti munonyeba kana kuti munotaura chokwadi ngatizviisei pachena vokujajai mega imimi sekuru hamutauri basa renyu ngarikutaurire tichikuisai pakamera ndo basa rangu ndosaka muchiona ndichifamba nani natateguru Tasvu kuburisa umbo nekupona kwenyu mimi vazukuru vasekuru neniwo ndakaponiswa nasekuru marinzi wakashokwe tikanzaiwa nyika yacho nakwaari kwavafana kuona achitaura zvichibva papi andizvo tikati mubhachi make ane mbanje kandi mubhachi make munodumwa tofana kuti bvisa andizvo saka vanga vari bvisa kadumwa racho robuda kamorona tisekura sei andizvo homwe inoi ine security andizvo eya kumana ngatifambe mukuona kumana vakawandisa hakusuti tu vanopana madepartments kuti ezvino mukuru ari kuendako vanoenda vari kuandika ava vanochengeta mutumbi unozvika pakuda kufarisa vandizvo vandodzorowo kuti aiwa kwamukuenda sekuru hakusiriko kwamukuenda makutsauka vandizvo nei kana munhu waita chinhu chakanaka ufanira kuwana vanhu vanokudzoreredza handizvo bozi ndikasiya ndotouruka baba ndoida kutopeperuka handizvo saka vadaiwa sekuru vesatsika end break magiya andika ukaona kumana zvikara zvavanoziva kuti aiwa ndiani zvinozodai nekudai nekudai asi mukuru wavo ndeuyu apedzisa apamiwo havadi nemuarabhu wavo ndina vakomana vangu vedare
Wakamana vedare. Toda kuti vazukuru vazokuzivayi kana vakuita sei. Ivo muri kuona kumwana tisadara kana mane zvichemo ndamunotaura kwete unanga ndi direct. Kwete unanga ndi direct ina ndonzo chemo chako. Kana mambe wako mwana dare. Yana zvega. Ana choro ya. Ngo choro. Shiri, muda ule dharma stay. Sekuru wangu Shiri pinamda. ana chindege famba kana chindege tode dhane zviti master ana Miguel unomasaka varatuziva kuti muri ari kujairo right mukuonesa vazukuru vangu vazukuru vedara ndavanosvitsa zvichemo kana mune zvichemo aiwa twakuona Sekuru kana tadai kana madai ndo kwamunenge muchiperera kunoko mukasvika kunoko direct pamuno vakomana vakafamba muchiwana vakapfuka dai Namada ayo koma kutambira kuito. Tamba ne maheuti inoenda sei? Nopisa andizvo. Andizvo ere? Inozi? Inopisa. Tambira maheuti inopisa. Andika. Ndo wakomana muri kuona. Kari muti sene vazukuru munofara ere? Mama kadiko murodhum. Takafamba zvakanaka. Andika. Ya takafamba zvakanaka. Aiwa zvinotenda. Muri kuona uyo muri kuona simuka. Ndo baba wangu. Munozviramba ere? Amuzvirambe sei? Tafana muno. Ari munhu yangu ere? Ayo sanyepe. Ndo mukoma mukuru asaramba mangu. Ndo baba. Andizvo? Amunga zvikakunyepedza zvikaonesa kuti aya akazvaka mwana mukuru akura so. Arika, thank you. Sununga wazikuna sununga. Pane pananga nasiya. I'm off, yego. Yego. Makaona. Pakata siya. Munyepa. Nazo wakazana kureba wagona. Wagona ndi kuande dollars wagona. Wakazana kureba. Manyepa tokafana vanhu vangoda kutoridzana urefu hwavo vanhu avo chokwadi awagona ndawina atowina uyu muning'ina wangu ona utorangu muning'ina wangu munonyepa right imimi mese munondiomberera handizvo asi kundowa ndodzorao mapanziya imi mese munoenda sei asi ndodzora kupi ndatezora wangu Nyarai kainda kuomberera nhari kai. Zvanza zvedu shava. Ziwewera. Zienda nechikanga mutunhu nemago. Dande mutandira katandira nyika. Venu ndiye magomoro. Vane kufamba kwanenge kukavira nyimba. Yekani waro mwana wanyashanu. Ukwadzadza dete kubvuruno dzipana. Tawara rakana aichangamira. Zvanza zvedu mukuru. Korona muridzo. Right, pana nanga nasiya gogo ya. Pana chinyama kia. Na mai expression. Mai dada. Wane black belt, wane white. Ndo security ya gogo. Zvamunoda kuona gogo mutanga kusvika nekupi? Kamwana kabatwa ndo amai vacho. Andika. Ayi tori muchiki.
zvitaurire tizi kazova zukuru asekuru ini ndazikanwa nokupinda mubhawa ndakasingazikanwa nokuti ndikasvika mubhawa ndogara pasi ndaingonzi uya kuno ndototanga kuenda asi pari zvino ndakataura nasekuru Tasvu wakati uyu ndiye 1 nanhasi ari kufona wamwana wachita raini padhoo takuisa chihuri vakaretana life vakavandudzika vakadzidzanirika azvirova kuti munhu ukakura uchinzi iro uchasvika mukufa uchinzi iro handizvo azosiyawoka handizvo apasoka haatombode kunzwa tsvina dzakaita sei dzakadaro handizvo iyi ndemwe sekta chiri pamba 12 kwaziwai vazukuru vasekuru apa miwe apo unochowa panango muzukuru iye haana kuya pana murume wacho murume wacho ana bhozi ndofamba navanhu vanenge vane varume wavo panango asina kuona pandika pandati vazukuru angodari panango asina kuya mwambwa so one day chazokubatai right tine madhiraivha yedu nemamotorista mashofe uya futi ndopako futika ndopako futi pamamotorista kwanga uri madhiraivha acho okuraimbo yaro right eza muri kuona madhiraivha handizvo vanodhiraivha madhipatimende avo akasiyana asi ese inochi madhiraivha kunyanya kusati kunoka vanhu vekumurungwa ngananga ari pakorvo ichi imurungu asi kana chero papapa ndiye takatongoenda tetakapedza uyu ndidhiraivha anodhiraivha anagonyambira handizvo uyu ndidhiraivha anodhiraivha pona anagonyambira uyu anouya kufutuka anenge ariko futi ikoko kundipfiri ava handizvo aiwa vakomana vandifambe andika ndichiuya last time ndakatuma imbwa rikairowapo yakafa yakatoenda mai vaida kubeura but vakapotsa mota kuti mota chendepi natateguru azona saka vakanyangera yakaita se yakaona vakabvanosvika choitimweyatoitigara kati yes chidhoma chacho chekutanga dhani chatoenda handizoka takakwaisa welcome to ZHOMBE but sinei takakurira muri vazukuru vangu ndana aiwa anashira chaari kutyazawana vana chopuchopuka koshira aruve shiri chini ngatifambika uyu manje dambudziko rake akona nzeve akatambuka akarumwa nomupengo vanhu vane vachipengapenga vaya vaya akatorumwa kona nzeve asina nzeve kamuzukuru wangu iwe akarumwa nomupengo nzeve kanzi gba sokuenda so nzeve vaya vanenge varwara emergency nyangwe ndisati ndasvika kungona vazukuru ivava masports done foni vatongoisa chete mukuru pane munhu akadai totovapa instruction handizvo kungoti chakati mupe chakati ndiri kwandiri ikoko asi pano zvakaita simba seka simba kaya ndisiko manzwa ndakangotaura edu vakomana idai chakati ndakasvika atova bho aiwa kungotaura uromo rwangu ririmi rungotaura chekuti chakati bho handizvo saka nhasi apa toda kuti tidai so tinozvada kuti gadzirana zvakakura kurapa ndokwangu ndokataura kuti ini ndozisekutasva pandorapa ndopandorapa handiri ndofanira kusiyawo nzvimbo yezhombe right vanokoshora mwayo zvimwe zvatodarika nokuda kuti kuuya kupanapa hapana amanikidzwa handika munhu wese auya nokuda kwake kana pana amanikidzwa ngaasudze maoko sandasvisa nyaya kuna changamiri kuti aiwa enda takubatira kora kundoende paya ndamanikidzwa ndaizva zvakati pana amanikidzwa iri kuuya pana aiwa ngaidoereka kona pako pana amanikidzwa ero hapana ndika teki kana pasina zvedu zvifamba zvakanaka kana famasista ndochirungu tifamasista ndika ava ndo makwana wemushonga mishonga yemusana yakaderera mumba anokupasani ana mai vakutidzatiza anogara pasi andika uya kuda musana wateere kuseri gadzise mupfuura ndika aiwa timu acho iro rika ndopedza
Tatenda Nyamashisa. Aiwa. Kuzvekanisa wira kona Nyamashisa. Wamungona atogara pasi akati aiwa ine ngataure kuyonge natate kuti ndakarese ndakamira ndikandisipedzisa nepasi anopendera uyu tomuda anobata zvakaora ndafa ndaora ndakunhuwa nyama iyi vanongoorera kuti aiwaka taigara nacho chatsika usa mukula box aisika ndika asi mapanzwisa kana ini ndinotangiwo futika kana ndiri ndatanga kutungamira wenda ona wakuru kauri aiwa tatenda Nyamashisa. Kati muona uyu akamira apa i-assistant guardboard anenge ari padhuze futi zvekare ari mukomana udare ndiane mudzimai uyo ane break belt azoni tasone mhanzi ati kufanana tasone mhanzi ai mazona achinzi tango ani umbongozi ndo stara akareka tango umbongozi. Thank you babo. Mungazoone mukati mwana kabhebi muchocho muntu womuzukuru mwana kadasiya iyi ndo hanzvadzi yangu manje maiona hanzvadzi yangu mukudairo zvezvo zanizvi muzukuru wangu ude mudare ndovanzi mai zvega unganzwa kuti zvega zvinouya zvega ngadairane zvega zvinouya zvega zvinouya vanza mai zvega ndaruma wavo andika wana muti dhafu muna muti dhafu makadi yenyu vasukuru kune vanondiziva kundiona pasi rose kazhinji ndini ndinowanikwa ndiri pedyo nasekuru Tasvu. Ndini muturikiri ndinoturikira uye nekuomberera mudzimu unosvika apa kuti ukwanise kubata basa ndini ndinoomberera mudzimu iwoyu. Ndini zvekare ndiri pedyo ndinokwanisa kutakura zvichemo zvayo ndichizvisvitsa kuna tateguru ndichizvidzora kwamuri. Naika vazukuru tatenda zvikuru. Thank you. Right. Okay, aiwa ngavashambidzike. Right, ndatenda. So, ino nguva yatakuisira kuti nguva dzedze dzati janane tonoona komana kupodzawo dzenenge dzakudedza mumwe munhu kuti atiuya anditika. Satadaro totanga tamhurisa mambo. Vari kupi mambo? Yaiti varisane mambo. Maoko changamiri vachisimuka. Kana mambo asina mune bvisa nguwani ka. Vanhu vechirume mose bvisai nguwani dzenyu. Kana takagara pamusoro ngatichangamire kana vavekuda kutaura vakagara pamusoro izogara pamusoro dzenyu. Munhu wese anova baba kana munhu wechinhurume anobvisawo nguwani yake kana changamire. Gare pasi 2 minutes ongomhurisa mambo mira yenyu zukuru wangu. Oh yeah. Nyama dzekuchembera kura kwa abi yangu we tokwaisaka changamira hayi machinda anambuya zhoro ava anambuya Tasvu tinotenda tinomushama mambo gwese ndoma tiri muno MuZhombe tinovati maoko atoadzora kuti aiwa matichingamidza tinokutendai changamire vanhu ngavarapo zvakanaka sekuru sezvinozikamwa ndatenda changamire iri yenyu yaenda kure kuti mundizive ndo vanhu vanonditi handizoti ndati asi ndati ndoti asi munobanzwa vanhu vanodzoka urasika unzifanana tsika mutanda inini ndoda kuzvitaurira kuti handisi mutanda wanangaita nditsika mutanda takasiya toti different vayanza zvimashedi aiwa ina ndito zvemashedi asi maona saka pane vamwe vangatomboya polisi achinzi vaida kunzwisa but vazvinyatsoona kuti aiwa kwataenda kwacho hakusiriko neinformation yavanga vanzwa asi azvongosvika chifa vangatopedza nenyaya dzacho handizo bozira chinhu chii chakaipa ka handingauya kuzvepera chinhu chakaipa pamba pababa ndibaba vangu
midzimu inogadzwa nemadzimambo ndo anoombera madendemaro chanhu chedu chikaranga chedu ndo anenge ari kwana mambo uye ana mambo anogadzwa nemidzimu chinotendera chinhu chaizo amazinza kwazova ijinda ramambo Hamuna kuvaziva? Ndo vaya vakadedzwa vakazotsvagwa nemudzima vaya vanonzi zeskikero sitola ndokuzofirwa nemwana wavo vakataurwa ndiva vanhu. aiwa tatenda hedu matisunungura here tinotenda aiwa tinosunungurai asa aende mberi aiwa tinotenda kona chembera pembera wamwene makore mangani mzee 49 mumwe 56 mumwe 53 mumwe 57 mumwe 43 mumwe 47 mumwe 49 mumwe 42 mumwe 35. Go. Saka nani? Right, Mulona. Sai mufara ni chembera ndizi. 53 47. Sekuru. Uigende kompa mari kunyepa. Awi wanyepa ye. Ndio wasikana wanabiga ngasi wewe ndio muoneka. Mwanzo basi wananasa ni meborini. Mwanzo basi wananasa ni meborini. Ndio wanobigira mese iye munouya. Abantu banokubikira ya. Kwenda kubigira inini? Wanobigira imi mese munouya. Unaona mkashika funga chifa kapashika. Pale bana tipwa time yesa da raini pale bana huku. Kwenda nembora ka. Ona. Ano zizia. Izo so ikutotunga mutu kuseruku. Atosemaona. Ikutotunga chi? Mese munopana mcharaze mchachi kanirika. Mchala pano. Azvina basa kuti ausadoro netsananguro. Kokona kurowa netsananguro wakaguta. Asuna ngwaro handika. Wakaguta unongwana se? Nadzo. Thank you. Regai tombopa nguva vanatanga kuti vanhu vapa apa musoro timokupukuta guru asekuru abva kure.
and more stories, tune into ZHOMBE TV with Robert Tafumani.